Inini my worry is upenyu hwangu hwakavhara, not only hwangu but nehwemurume wangu. It's now 3 years hapana ari kushanda. Kuti titengese hazvitengwi, zvikatengwa hazvibhadharwe. I have tried many projects but hapana kana tiri kungonyura. Hapana kana chiri kubuda tiri kungonyura. Ndatambura vedu ndarwadziwa. Pekugara chaipo tanzwa nekututa midziyo yakungoparara nekututa. Ina handichazivi ini. Vanhu vakandiona ndinotombokumbirwa mari kunge ndine mari, yeti ndinovata nenzara. Ndatambura zvekuti ndanda kutombopiwa food parcel nechechi, but pese pandainotora ndaigona kunyimwa, ondotukwa zvaindibata. Ndine chirwere chemwoyo neBP and also diabetes. Ndosvika pakushaya mari yekutenga hupfu. Vedu ndatambura. Ndinokumbirawo kune vangakwanisawo kundibatsira. Kuti zvoni chingavawo chii chingava chiri kukonzeresa zvese izvi muupenyu hwangu. Ndibatsirewo vehama. Kana kune vanokwanisa kundibatsira vemachechi, kana even maprofita kana n'anga chaidzo vedu ndikwanisawo kuziva kuti chii chiri kundinetsa ende kana zvichigadzirisika zvigadzirisike. Ndichatera mucomment section. Thanks kune vachabatsira.